Ce? Eu problemă. E la fi un problemă cu cauza. Bă, să-mi iau ce-mi imagina să-mi zacu o ega. O să te urosa ridunu wa zalaba laba. O să ai muzimbabu veze mă urosu gara unzi ca nienze ntiwe. Ora iti imagini muso unufa wano wako una body view. First time ya huku kono waka nyarawa. Asa, saa ino zaka, ndenji tozo kundwa ngu nerufuka. Bande ida to mbote big up my selects and kiri mboxi mo. Stasi kadi kuku ndi taka nyarawa saa. Ini ndi ntepi ya kutia zinongo nzi chituna churamba kupinda mumba. Wanzo, nzi chituna, chituna churamba kupinda mumba. Kana nzi cha sinura mboxi. Kana ti chituna cha cha chango zunu, chango chakango yeva kudai. Kana taramba kudzosera rurimu. Akara taramba kuvhara muromo. Inini ndoza nendi chida pa rufu rangu wanu. Akara nzi chituna chikuramba kudzika mugomba mugu. Asi unenge akutambudza wapenyu ka. Mofana tambopinda bhizi kakupedzesera. Sandiri yera zvariko takuta akusongana. Takupesana. Paku unenge wakapedza kashumwari. Ipapo fine piece. Ndiri netori fine now iro hoiza. Ndiri netori fine now. Hamzwe rufu rwako musoro uchafa iwe. Body view handione. Ukazo ukataura chita kuti ndini chabva ndatanga ndiwati imagine. Ai ore handione body view. Itawana nari pa fana kuona yo akutaura chita kuti ndini kutanga. Ina ndisi kutaura ndichita kunge munhu ari kuda kukasika kufa the new york but ndikutaura chete kuti ndinomboramba kupinda mudhini ndomboramba kuvhara murumu umboshungurudza wapenyu vaifana mbopinda bhisiki kupedzisera waiza kuti panhamba panouya vamwe vanga vakakuvenga vamwe vaiva vanga vasingatombodi kuona vamwe vaiva vanga vasatomboonana saka iva unofanira kumbova pabasa kahwani kekupedzisera waiza basa risina oraiti ko pakaitwa itwa uhori lese munhanza aindoteka kofini rako kana re 500 utenga re $50 ndo vanhu vaivo kuti vanosha zororo mumisha yavo sa noza ndeitiko kuti munhu akarara sondika nokosika kuvapinda ti ari kuhope baba haparari haparari mari iyo vanonokanda pagora yakaya vakadya. Aiwa bo. Kukutaurira. Aiwa inta boy. Ah. Yero ingo funga zvina basa. Ah.